Kingsley, ndipo pencil. Kupenzo yacho zvaisingatonyore. Amama ina noisha pene ndangofunga kuti moda kungoona pencil. Chai. Inini ndeinchida kuona zvakaita pencil ndisinganyorese here nai Kingsley. Alright kwacho. Chindunzira Eversharp. Funka. Kuzowandunzira peni sina refi oda kuti ndite sei nayo. Ah ndafunga kuti mudongoona zvakaita Eversharp. Saka zvinoreva kuti wandipa Eversharp isina pekunyorese here. Oh, mama mukadai mataura kuti muri kuda chinyoreso. Kingsley, ma. Izvezvi tora twako twese. Chienda kunoshapena pencil wotsvaga refill.